que tu as géré. La chambre, c'est ça. Un peu de vidéo, là, ça va ici. Come back.
shamwari nasima DJ asangana ini ndonzi mukoma sly kana kuti visa tapfumane zviri sei sei aiwa zviripo mukoma wangu aiwa ndikutokunzwa kuti muri kutepfenyera makatora chipo changu kaini iya kutoterawo matsimba enyu ichokwadi mukoma sly makabvanzwa here iya ndinonyanya kumbovanzwa pane pfenyura ipapo achitepfenyura ichokwadi mukoma sly tinotenda zvakatanga sei izvo iya zvakangotango ndingangoti zvakangouya zvega ndisingazvifungira kuti zvichazinge zviri mandiri mufungi zvakatanga rini manje ndingangoti kutanga kwatikaita ndakatanga 2013 ndopatikatanga mutambo yemadrama madrama mamawaka hekta anemukurumbira ari kutambirwa nevanhu pamasiti yavo inawo ndeyekuti iya madrama anemukurumbira kutaura kwatiri kuita izvozvo ari kunetsa kwatiri ari kuti tisimbe tiri mundima ndingati ndiye hazvinei kutevera rinonzi tsvimbo mugodzi kwozouya nachikomba mumba mangu ana upenyu ivhiri kusanganisirawo nemamwe atingachingopusha nenziyo dzechitendero ana Joseph Twafire nevakomana vamuri kungonzwa vatiri kuimba vari kungosumukawo mune zvemumhanzi ana Ibhoni Chimombe iwawa vakomana vari kungosumukawo mune zvemumhanzi gospel music ichokwadi taraunzwa kuti pane madrama wakaita imbotiudza line rinonakidza rautendei kana munhu akazvinzwa angotaura kuti akomana apa paita zvechipa ungotaura line one riri mumadrama ako esai raunonyanyofarira kuti ukariita pavanhu ivo vese vanodambuka nokuseka iya panotinetsei nekuti madrama ese andinobata panotingangoti mapati ese atinobata anonakidza vazhinji saka chingoti de kadimbo imbo yekuta wega tinzi vichana chete panonetsa because munenge mandiremedza mukoma wangu tinotoda ndiri mumudhi yazvo chaizvo kana joku rimwachetese rechimanyika vanhu vazivo tiri kumanyika lezi ya ichokwadi ichocho mukoma chekuti nditaure chimanyika but chinonditinetsei becausendobvawo kwamurewa saka chinonditinetsei saka munhu angade kutenga madisk ako chaungatengesa nhasi chaicho kuti mumadrama ako mune chii chavanga chingavanakisa chingaitoti vakutsvage pafacebook page yako iwoyo chii ndingatorova nepfenyero ndo inonyanya kupata vanhu vazhinji saka ngatiipisekupedzisira ndakamborova nepfenyero ndotonzwa kuti mukoma wangu uyai pano ichokwadi saka regai ndimboti dembi chano kauya ndekaka apa ndiri kungosimudza kune mufana yeIbhoni Chimombe kakanzi zita rake ndijesu shoma dzishe shoma dzishe rake ndijesu mabowe madzishe